Tazezesa mutu mune mako mumaraini varipo tazezesa vanototyiwa vamambo kana sikuya kwatatenda kuno kuti angoti Mwari nebaba wedu wakafa vachatichengeta nemudzimu nokuti vanota kuti handijaiswera ukangoenda chete rasa uswere uripo ini ndakati wenyana nombo tinobvuma kufa mambo tabvuma pamberi pamambo kuti kana kuri kufa tinofa nokuti muprofita ka muprofita saka tinakutywa muprofita mai wavo chazakavaleka asi patozivi akatozoona kuvauya tikatora motikari dzevarume vedu isusu tikauya kuzoviga mai vake mai wacho kuda kuiswa mutireni chakamire inini murume wangu ndiye akatakura mai wacho wakuda kuiswa mutireni washaya mari vari kumadhabhden uko inini murume wangu abva kusouth africa tikati kuna tete nemurume hamungaisi mbuya mutireni kuvavhaimisa zvakapedzeserwa rini isaitiite sei titakure mbuya shuya tibatsirane papeturu ini nemurume wangu tiisakatakura havatombodzipa nambuya kana sekuru kana pana baba wedu avaziva achiti aisa kana bhoho pamba Kamera pamberi kaya mambo mtasa. Kamera pamberi mambo mtasa. This is when chata ndi chokwadi. This is when chata ndi chokwadi. Ndikanyepa chapati. Ndikanyepa chapati kwa nini? Mara rubatsirwa. Tsanangura nditanga ndizira. Pamusoro changa ndidarire. Ini ndinoitwawo Rebecca Munyaradzi, mwana waBenias Munyaradzi. Baba wedu wakashayika. Kushayika kwakaita baba kwazotera mai wachibva wafa. Kushayika kwawakaita tanga tinavo baba munini wa baba. Asi anga akasienda kare kare 30 years akaenda kuBhokwe wangoenda mushoo ikoko. Zvese zvakasara zvichiitika vakanga vasipo vakanga vari kuBhokwe. Saka kana kucheka kwakaita mai wavo wanga wasiripo baba vangu ndo vanga viga vasati vafa. Saka baba mini takazonzwa kuti vadi vauya isusu tatiri kuHarare. Saka tikatofara tikati pamba pauyochi munhu mukuru pamba pachengeteka. Vakanga vasvikira kune muzukuru anonzi Goni. Ndobva tazonzwa futi kuti baba mini vauya kumba pamba pedu pababa wedu isusu vasvikogwejenura dhoo wapinda. Tanga tine mukadzi watinobhadhara ainzi Mai Media aichengeta pamba ipapo. Saka baba mudini vakaramba vachingonetsa vachingoita zvinhu zvemuromo kushusha musikana aigara pamba kuti abve kutosvika pakuda kumutema nedemo. Umwe musi baba mudini havana kuziva kuti mukadzi uyu Mai Media vaisa foni palaudi vataura kuti tete wakandimutsa kumapasi 9 wakati nhasi hakuna chakanaka nababa mudini wenyu vari kuti ibva pamba pamukoma wangu ndoda kugara pamba ipapo. Saka iva havana kuziva kuti Mai Media vaisa foni yavo yakapakata tete batai foni munzwe zviri kuitika kuno nhasi hakuna chakanaka. Saka baba mudini vakauya havana kuziva kuti ini ndiri pachi ndakabata foni ndakangonyararawo vari kuti ibva pano pamba pamukoma wangu uri kuda chii ndinokutonga pana nhasi unotofa unofa zvese unofa iwewe ndoda kutokuuraya hapana zvaunoita ino nhasi uda kutokuuraya Tebi what is Tebi what is Agnes pamba pamukoma wangu panapo. Saka ini ndakazodaira mati ndikati Mai Media unoenda kupi usiku unondewani rara pasi utemwe ufe nharaunda ari kuona nyika inoona tozotangira ipapo kana vafa. Saka ava ndopa wakabva vazoziva kuti upafoni pane munhu ndomashure wakaita wakaita mukadzi wekwakuenda mukadzi uya akamboshingirira kugara dzamara aenda. Tozonzwa kuti baba mudini vatengesa munda wakatengesera muzukuru wekwachikwengo anonzi Doxology. Munin'ina wangu akagarapo akaenda kuna Doxology vaasvika vamubvunza kuti Doxology ko watenga munda sei kuHarare anogara kuseri nekuseri unoziva kuti munda ndewani tukanzi ndewaBenias sekuru Benias saka wakatenga sei munda iwowo siya. Doxology akabva adini akabva asiya. Tagara nguva yesei shanganire zviri kuitika pamusoro paMunyaradzi apa zvakaoma. Minda yese yapera kutengeswa hapana chavari kutombeta kana chimbuzi chavo chaicho hawawaki. Chimbuzi chakawakwa nababa wangu inini ndo chavanopinda. Iya zvinezvi mumunda macho makatoiswa cabin waisa nefensi
tine nherera dzatinadzo wanowanza dzedu tinadzo dzimbiri dzakafa kune nherera dziriko wanini nawangurini wanotitema masuri awana warume wakafirwa newarume ndipo pamusha pacho pane vamwe wakatombouya iwo wakatoona wanawanzvadzi dzangu wachiuya kuzoongorora kuona kuti zvakamira sei kuti tione kugara hanzvadzi yangu yatina yeri kuuk tine vana vanga vakasiyiwa vari wadiki wanga ari kufundisa achiita zvese saka mari yacho yanga iri kudini yanga iri kuoma baba mini wapedza kuuraya zvinhu munda yese hatisisina izvi baba hatisisina tanguva vanhu kufa kwabhiniasi kwakatooma hatisisina kana chii uyu mukadzi aripo anzwa nekushusha dai tanga tisingaune musha ataibhadhara munhu tinotobhadhara kuti atengete musha vakungomushusha mukadzi yekuti abva ndoda kuisa munhu werendi $15 $20 changamire tashupika handizotoita seizvozvo hatina pekugara kumagandri kwakanga kagadzira baba wedu watengesa kuzasi kwase minda chaiyo yeni mababa wedu subinesi watengesa hatisisina chinhu changamire tangovo vanhu ameno kuti zvinofamba sei tanga tisingazive nguva yese kuti zvinowiwa kuno takazodzwa mwachoti musashupike endai kwachangamire ndosaka maona tichiuya baba kana kwenda ndosiyaniziva bhiniasi watengesa changamire izvozvo wakatoiswa fenzi pandonegebhini zvese hatisisina chinhu nherera idzodzi idzi dziri paminoti tinodziita sei neshirikadzi tine shirikadzi dziripo wanini wangu wakafirwa newarume wangu vari kukorokozo vari kusauthi hanzvadzi irwani yasara iri kuuk saka ndiye anga ari kufundisa nherera dzimwe dzese dzichangamire isusu musikana tiri kubhadhara musikana tiri kubhadhara tisingadi musha ataibhadhara musikana changamire Mega mshira. Asi mapedza minda. Tengesa. Kuone miro. Mambo. Sakandaro seizvozvo handiwindi kuti ndozviripo asi kuti inini bandakanga nazvo kanzi rida kuuya itwa ndaisa vasukuru vangu kumacheto arai ndinokomana umwe aiwa pamakazwa kuti kanzi rida kuuya kuotora handiti izvozvo hazvaipai mvumo yekutora vazukuru venyu kuisa muminda isiri yenyu. Munoisa vazukuru venyu muminda yani yenyu, hamuisi vazukuru venyu muminda isiri yenyu. inini ndaisa mumunda mangu munda menyu kuri kutaurwa kwese ndimbowisisi shona yachikana mberi neshura handii imi pamakaenda kugoka makanga muine musha here? handine mushanda kavanga mamaenda kugoka mamaenda mubvi muda kudi ndakanda kutongoenda nochimaiwa vana nevakadibva pano imi saka muti zvomakazibva pano pamaenda ndobva ndaenda saka makazodzokera ndakafakira nyaya yekuti baba vangu vanga akumuka ndiri ugoko ikoko batika baba kana akamuka hana kumuka achitenda kutengese minda achidzokera kupi kwakadzokera mumba akuna wazodzokera kumwa utengese minda aiwa inanzi matotaura nyaya yekuti ndakaisa vazukuru nenyaya yakanzi monzwa baba munozwa iri baba zvomuri kuita izvozvo zvavisi pamutemo imhosva makazviga here last week kuti pana vamwe vakasungwa saka imi muda kutosungwa basa nangu kana iri nyaya yemhosva no it's okay kana matozvibvumira here muda kusungwa pana sakashata zitongoita kuti musungwa ndozvidii musati ndozvidiba izvozvi mokuna nyaya randoita wese yemasubdeals maland barons ndinotaurauza hatisi kuda zvinhu then imo ndinonga zvinoshamisira kuti azi akanda kusungwa makamboenda kujeri ndosaka munodaro dai mama akamboenda kujeri moda muziva kuti jeri harina ushamwari sengwe zvomufunga saka imimi vanhu vari muminda menyu vangati
pamusoro ichangamire nzvimbo dzandakauya ndichiverenga ndoitwa Agnes ndiri mwana waPenias. Nzvimbo dzandakauya ndichiverenga dzinokwana kuita 5 kana dzisiri mistake dzese. Pamwe pacho patonemba, kumwe kwacho kwakafenzwa kwakatoiswa mabhabhu aya mato nemakebheni, hapana chichiripo. Isusu kana ile ndiri yenyu Ndedu. so it means it was improperly allocated. Yaka-allocated munhu asina simba rekupa munhu. Haupi munhu mudausi wako. Humbavha, hutsotsi, ifraud. Anizvo. Saka imimi nyaya iripo ndekuti itsamba iyi tipei. Itsamba yatapuwa Nani? baba vangu kulidzverenji chepewe chisara Ichi. Baba akafa. Vachikumbirawo kuvhunza kuti vabvunzei kuti pa30 years dzavakaenda vakanga vachibhadhara lendi, ndika kune mitero inobhadharwa, vakanga vachibhadhara zvese zvaitwa. Isusu ndatopedza kugara because iwo wataura kuti ndakanga ndaenda kukoka iri nyaya yekuti ndakanga ndazi kunobva pano ayo zvazvisina basa. Iye ndiye ataura kuti ndakanga ndaenda because ndakanga ndadzima, asi ndaikokugota vandazorota baba kudzoka kupi tikati no it's okay madzoka kupi kumusha, asi baba pahope pakurota pai wakasiyirira kuti kana wadzoka mwanangu urikuenda kugara pakati. Andizvo baba anotaura wakandodzokepi andizvo uimeanzi kuti kana wanga uri mwana muparadzi kana wadzoka unotaura ndadii ndadzoka kune wakasara wakachengeta chii zvondadzokawo mati ndichidini anditi uchitaura zama baba madzoka mwembi rwakariyo andizvo wapedza wamati baba zvomadzoka munda uyu anditi ndowani weni chiwakai unogara haumuti waimbi wadzoka kumusha anditi wakuimbira wacho wakutotekesa minda yavo wautotodzinga vanhu vese manje kuti iwe uchitosara uri wega. Baba wacharota futi wachai kuti kuona kuti tidzoka ugoko wapedza basa kuzana usina kuti kana usina chauchatekesa uchagara pesha wada kudzoka ugoko futi tikakati kunzo ugoko kwacho wanga urumbogara sei wabva sei hazvitishamiswi paugoko wadzingwa vakatoene hembe dziri mumashiti nharaunda yese inotopupura varipo vanotopupura hembe dziri mumashiti dzine netsvina kureva kuti kwavakabva changamira havana kubva zvakarurama semabvira vakamboita kuno ehe saka ndinoda kukumbirawo minda yedu idzoke vese vakavaka vabve hamino munoti isusu hatina zvikumboti munda kana usiri wako hatina choice. Hautengesi munda usiri wako, haupi munhu munda usiri wako, chinhu chisina chako bamba ugouya muridzi wechinhu ndiye anopa. Iwewe semunhu waifanira wakaenda kuwaridzi wechii wemimba wakakumbira wopiwa andizvo noti zvokuenda kushandisa kuti ndipa baba wako. Aiwa kana pari pababa mukuru wako kana pababa wako andizvo baba wako ane mukadzi, baba wako ane vamwe vana, baba munini wako ane vana vake, iwewe baba mukuru une hanzvadzi dzako nevana vako. Saka zvakangofanana vana vangu ini vanobhenefita kubva kuestate yangu, havabhenefiti kubva kuestate yamukoma wangu. Aiwa vanobhenefita kuestate, iwewe unobhenefita kubva paestate yababa wako. Hauendi kwababa munini kana kwababa mukuru, unoenda pababa wani kwako. Kwababa munini ngekwani? Kwababa mukuru ndekwani? Mwana wako enda kwababa mukuru. Aiwa ndo chinonzi chikuriri. Unenge watora kamwe kasimba kwako zviri kwazvo kasirira. Zvino mukoma George endai motaurira vanhu vamakaisa muminda isiri wenyu kuti vabve
moenda kuwaisa kwenyu. Kana vakayamba dzavo wadzosere mari dzavo. Kana izvozvo maramba bambo kanzuro tokwanisa kuti mangwana itogobvistirei semande chaiyo ipa yaitotaura munyaya ite nekushokuwa nevewapa kana airi nyaya dzekuti pane mapurisa atopinde mapurisa autouyawo katopinda woita basa ravo waite sei azvo chimwe chiripo futi neoption ndekuti dai muri munhu anotaurika naye kana anogarika naye kana ashandika naye hanzvadzi dzenyu hadzinovhira kwamboramba kutaura nemi hadzinovhira mambo wadziaprocha hamuna ndo chinhu chinonzi domestic remedy ndo chekutanga kuti makambotsva here kuti zvigadzirisa dzichi semhuri kana kukumbirawo semhuri hauna but vanhu ava ndiwe chinhu waifanira kunga wakaaprocha wotaura nawo iwe uchikutaura kuti mambo joji waraita kunzwa chidai but imi hamuna kuda kuita izvozvo makada kushandisa chikuriro vanototi ava vana kana benefit pamba pangu havana chavanochazezesa mutungu nemambo mumaraini varipo chazezesa vanototyiwa vamambo kana tikuuya kwatatoenda kuno kuti angoti mwari nebaba wedu wakafa vachatichengeta nemudzimu nokuti vanota kuti handichaiswera ukangoenda chete rasa uswere uripo ini ndakati wenyanu tinobvuma kufa mambo tabvuma pamberi pamambo kuti kana kuri kufa tinofa nokuti muprofita saka hatina kutya muprofita mai vavo chaizakavadega asipa hatomuzivi akatozorona zvavauya tikatora motikari dzevarume vedu tikauya kuzoviga mai vake mai vacho tikakuiswa mutireni chakamire inini murume wangu ndiye akatakura mai vacho wakuda kuiswa muteni washaya mari wari kumandhabdenuko inini murume wangu abva kusouth africa tikati kuna tete nemurume wavo hamungaisi mbuya mutireni kuwavhaimisa zvakapedzeserwa rini isaitiite sei titakure mbuya shuya tibatsirane papeturu ini nemurume wangu tiisakatakura havatombodzivana mbuya kana sekuru kana pana baba vedu avadziva achiti aisa kana bhoho famba hapana chite zvekuita mudzivisa ndika haana basa rokutenga mahuku nemachii wotora propati yavapo wedu tiripo izvo hachigoni changamei tinofa anaye wakatorawa mhenanzi mukadzi womunhu akabvanai kugokwe mukadzi womunhu varikupengera pavachavana kana vanonzi havasi wedu akatotarisa masene kuti munyara dzaamusorera kutiza nemukadzi womunhu kugokwe wakatiza nemukadzi womunhu ndomadobakoya zvinhu zvakasungwa masaga ngavadzokereka kugokwe kana kuchigarika oraitazwaona tete gokwe yapindira ayani kakamunobata mhiko tinofuma kufa chiendai kumba mugare pamba mugare hanzvadzi nehanzvadzi nevamwe wese mugara muona kuti minda ipo isingafanira kubatwa ndeipi inobatwa ndeipi vanhu varipo vaita zvavari kuita woudziwa kuti munhu akakupai hasiye muridzi wechiripo saka sabhuku ichibva kuno endai mune sabhuku mberi muhamasika motaura nezvatamutaurira kuti endai nasabhuku mberi ipapo paminda unotariswa kuti minda yenyu ndeipi muhamoneka vanhu vari muminda menyu iwavo unotifaiwa kuti wabve iwo anotowaziva changamire iwo vanenge varipo iwo nemi nasabhuku moenda mozi munda ndewedu kuendewa nhingi vanhu varimoodziwa kuti vadii ndikavakambobva kuno kuti nemunda uyo waiti simona atora wachona wachiti wakabva kukoti iyoyo wakutora kwakutengesa kwakutengesa katatu munda iwowo mari yacho ari kuitei kana makatarisa nehembe isu bavavakada kutengesa pa30 Mr. George, bye bye.